Murume wangu andibve pano, kana wati ndibve pano, wandimedzesa wana wangu, ini ndadzokera payapo, wakandiwana ndiri, iwo watanga kundipimba, kana wandipimba ndicharamba, this time amulume. Yeah, this time munolumila guys. Okay guys, ndadzoka zvakare. Pane patakambotaura kumashure, tichitaura nenyaya yekuti vanhukadzi tinofanira kunge tine nzeve. Vanhukadzi tinofanira kunge tine urembu-rembu. Kana ndichiti urembu-rembu, ndikuda kuedza kutaura kuti munhukadzi ari normal, ari mumba, anofanira kunge ane V11. V11 kune vasinganzwisise, tikutaura nyaya yematinji. Varume kuti vauye iwewe kwauri anzi murume pavarume ndokunge iwewe mukadzi wacho une matinji. Right guys, takakurukura about nzeve oro V11 edu, tikati mukadzi wese ngave akarongeka, ngave akashongedzeka. Yes, nowadays akuna ana atete vari kukwanisa kutiudza kuti apa pamira wakadaiso, apa bata wakadaiso, hakusisina. Tikasaudzana isusu pachedu sevanhukadzi inofa zvikare kwedu, kozi varume akabuda akaenda akanoona munhu ane V11 kuti azodzoka mumba zvinogona kumutorera nguva yakati kuti, nekuti anenge achiona zvinhu zvaasina kumbobvira aona, uye oratidzwa maitikiro azvinoita uye manakidziro azvinoita. Guys, takataura nenyaya yematinji, tikati one, matinji anoita kuti asunge mbolimbo yababa kana vachinge vachipinda zvavo. Inodzora iyo mbolimbo yababa. Kana uri munhukadzi, hausi munhu wokungoti unongoita kunge pane ruvare kuti kunge kasvava kamwana nje. Munhu unofanira kunge une V11. Ndikaudza vanhu zvakare ndikati V11 aya ngaasazokurisa zvekare, ngaaitewo normal. Ndakavapa mufananidzo zvakare ndikati V11 rako ngarisvike size iyi, kana kuti tora stick yemechisi woshandisa iyoyo. Uyezve kana uchinge waona kuti yasvika pauri kuda iwewe, unokwanisa kumbomira. Asi kana uchiziva kuti wabva kunosununguka, anodzoka zvekare nekusununguka kwaunenge waita, unozokwanisa kutora rimwe danho rekuti uwedzere zvekare matinji ako kuti asvike palevel yauri kuda iwewe. Ngaasazokurise guys. Ndakataura ndikati ngaasakurise, anofanira kunge ane huremu. Akazokurisa chakuita kunge churu zvino, yakuita kunge ndiyo mbolimbo handiti maona. No, takataura zvakare tikati haafanira kukurisa panyaya dzekuzobuda mvura. Anobuda mvura zvakare ukanyanya kuita sei, ukanyanya kumakudza. Weduwe pane vazouya vachitaura kuti tete, zviya zvamakandiudza kuti ndinge ndichiitawo V11 mumba raboboto nababa, vakundiudza kuti iwewe zvekuti V11 zvawave nazvo wakazozviudzwa nani, uye ndiani akakuti uwe V11? Zvandisina kunge ndakuudza iwewe kuti uwe V11 kwangu kusamada here kana kuti kusamaona here, asi inini andimadi. Which means munhu akakuudza kuti iwewe enda unoita V11, enda ikoko unodzoserwa zvakanga uri. Inini ndinoda zvawanga uri, zvekuti hanzi hei ni V11 anozoita kuti murume attractwe ade mukunzwa kuda, izvozvozvo atowe madrama mumba ranoizi kuti inini ndakakutora ndichiziva kuti hauna V11. Akazokuudza nyaya V11 ndiani? Weduwe kune vanhu vari kunze uko vanoda kutibatsira kuti titodii. Kune vamwe vanhu kuti isusu tino encourage vanhu, tinoudza vanhu kuti itai 1 2 3 ndo zvinhu zvinoita kuti murume anzwe kuda. And it was my first time kunzwa nyaya yakadaro yekuti murume anoramba kuti inini handidi V11. Guys, kune varume here vari kunzwa kuti vasingade V11. I know kuti munhu wese anotoda V11. Even pakutamba chaiko chaiko unotokwanisa kutotamba V11 ako ndako ndababa. So ameno guys, inyaya iri kuitika mumastreets yandisiri kunzwisisawo kuti mungaijajewo sei, mungazvibatsirawo sei guys. Ndo nyaya yandiri kusangana nayo
pastreets vachiti tete murume haachadi, ati ndakakuwana uri musvo zvemanhingiriki nemavhi11 matinji yenya munokurudzirana, inini handimade, ndinoda mukadzi asina matinji. Guys, mhuri yeZimbabwe ndibatsirewo nechikamu icho.